zviri sei ndadzoka zvekare pavidhiyo ineyi. I think ndechi7. Palast video tachiexplaina kuti unoplesa sei high kana lower yako, then tichiexplaina kuti unochinja sei time expression time yako unochinja pano, tikaexplaina neamount, tikaexplaina nethis trading history kuti inoshowa sei, tikaexplaina zvizhinji. Let me close mamwe mawindow ari panapa patop apa, tisare ne1 clean window risina anything, then ndoclose this timbosara neclean interface. Pano tauchida kuti tichichinja sezvandambotaura paiva kuti handiprefer this interface, haina kunyatsokundinakira the way handinoda, so ndinoprefer kuti tishandise macandlesticks, ndovanoanalyzika zviri better. It depends nema strategies ako, unogona kungoshandisa maline graph, it depends on kuti unoanalyze how. Saka tichashandisa macandles, then tichashandisa macandles panapa tinochinja tomaita ma1 minute. Ndinofarira kuanalyze nema1 minute, but zvinongodependa one strategy yandiri kushandisa panguva iyoyo. Then handifariri ka background akaka, but iwo kana uchikada unogona ngokasiya, but ukabvisa unouya panapa ukabvisa ungoisa black, then 80% iri right yakadero, then ndasarawo ne background iri nani iri plain black, ndiyo yandinoprefer kunge ndichishandisa. Then kana kuri kunzi uruda kuedda, the moment yaunoscrolla mouse time yako, time period yecandle inochinja, ndikazuma out inenge ichichinja. Saka kudeactivate that unoya panapa woya uti change interval automatically, wodeactivate kuti isachinja automatically, then unochinja back to 1 minute. Saka ichachinja automatically, waungoscrolla ichangozuma, but candle harichachinja interval yaro, rangoramba riri pa1 minute. Apo kwangu wangozuma kuti ukwanise kuona. Kuzuma kwandiri kuita uko ndiri kuscrolla, ndiri kurolla mouse, chimouse changu ichi ndo chiri kuzuma. Saka kana uchida unokwanisa kuzuma nepanapa, kana kuzuma out nepanapa, ndipo unozumisa out nekuzuma in. So I prefer kuti ushandise mouse than kushandisa chimouse pad ichi chepa laptop, because chinokonzeresa kuti uplace ma trades nemistake. So kana kuri umonzi wambodzoka back wada kudzokera pawanga uri unongoya uklika apa pazvinetsi, then kuedda ma-indicators unouya panapa uklika pakanzi indicators pano, then uselecta indicator raunoda. I prefer kushandisa ma-Bollinger Bands, ouya uchinja interval, useta ma-indicators ako. Kana kuri unzi uda edda ma-volatility wakati unongoya uchichinja panapa ma-indicators ako. It depends nezvaunoda iwewe nema-strategies aunenge uchishandisa. Ma-indicators esaya mazhinji acho handitowaziviwo kuti anoshandawo chinyi, but most of them ndingangoti almost 3/4 ndinokwanisa kumashandisa, ndinogona kumashandisa. So with time munenge mavakudzidzawo chiexperimentawo nawo ma-indicators iwayo muchiona kuti ari best and ma-strategies ari bond happy. But I prefer kuti screen yako igare iri clean, usazadze ma-indicators. So I'm closing them, ndokuma-closa kwaunoita. Kana kuuya ipo panapa obva wangoenda pakanzi edit wodelete ese at the same time, anditi. Then kana kwava kunzi uruda kuedda ma-lines ako, ma-trend lines, unouya uchiklika uchitoedda ma-trend lines ako, ma-horizontal line kungouya panapa uchiseta ma-horizontal lines ako. Kana uchida kuedda vertical line kungouya panapa uchiedda vertical line ako. Kana uchida kuedda fibo ungoya panapa uchiedda mafibo ako. It depends nokuti unogona kurishandisa here. Zvimwe zvinhu hazvisi necessary kuedda, unongoedda zvinhu zvaunokwanisa kushandisa. Saka apa ndingokuratidzai kuti zvese zvinowanikwa kupi, handiti. Saka I think for now taakuziva kuti tinoedda ma-indicators edu sei. Regai tigare taseta edu Bollinger Band, because next lesson ndinge ndichikuratidzai kuti ungatrader sei, the easiest strategy yekushandisa pakutrader binary options for my beginners, ndo the easiest. Saka kungoya panapa woselecta popular, then woenda pakanzi Bollinger Band using my default settings, then woya futi panapa
select RSI, relative strength index, then I'll select my default, but I prefer kushandisa period overboard 80 ne oversold 20, but you can use my default settings. It depends on what strategy I'm going to say. So far my indicators are next lesson rekutera apa again ndimukata this one.